Nasizwa nemasangano makuru akatumwa naSir Wicknell kutenda mulogambiza mudziyo totenda baba wedu baba alepa vakorokota makuru zvanzi nababa Wicknell tuwedu gamchidze mudziyo uri kuona mutsva Toyota Fortuner GD6 brand new vanzi muite basa raMwari semaitira muri kuita iwa musadzokere kumashure. Amen. Vasadzoke kumashure vasaitire initiative. Amen. Vaitire masangano ose. Amen. Zvavaita izvi vari kutungamirirwa naMwari. Amen. Tinotenda zvikuru. Totenda. Ngazvirambe zvakadaro. Totenda. Rokoto baba vedu baba abasa vanzi nababa Wicknell vanzi tiugamuchidze mudziyo mutsva Toyota Fortuner brand new kubvisa mumapepa. Ndinotenda mutungamiri ndiminyanzvi yekusumudza marondo kubva muguruva. Amen. Ini ndini mumwe vamwe ndasimudzwa neMasowe ndinokutendai. Amen. Mawedu baba Revi vakorokota makuru vanzi nababa Wicknell basa ramakabata pamusangano wegore aiwa rakatifadza sasa tugamuchidze mudziyo mutsva Toyota Fortuner 0 mileage brand new iri panapa. Totenda ndokumbira tenda zvikuru baba Wicknell. Amen. Amen. Basa rawaita kusumudzira musha wedu iri hongu inini mwana wababa hongu andikwanisa kuenda bangu baskoro hongu asi baba Wicknell waita basa guru randisakwanise. Totenda mambo eriko makorokoto makuru zvanzi nababa Wicknell ende amunoita basa raMwari musadzokere shure rambai makasaka zvantuga muchidze D4D yamuri kuona iyi tarisai zvenyu wakomana gombo rechitatu. Awa ndinotenda mutungamiri Sir Wicknell nerudo rwamandiitira ndoziva makagara muchindida uye makagara muchindiitira rudo muchindisumudzira. Awa ndinotenda nechipo chemudziyo wamandipa ndopererwa nemashoko nechibhagera chamandirova mutungamiri ndakavarairwa. Totenda Mwari akukomborerei muwedzerwe mazuva ekurarama. Zimbabwe.